pamedia paFacebook yakatongwa panapa maererano namama. Saka yainzi hameno dombo ravo ravaiclaima. Saka zvakatibata sevana, tikagara pasi tikati rega tinonzwa kwamambo kuti nyaya iyi ndeyei yakamira sei, kozi isusu takainzwira pamedia kuti tigare pasi tibvunze zvakatiremera kozi ndimambo. Okay, ndio enhombo yaitsvagwa iyai. Iyi yaitsvagwa pamoto yai. Awa ndiwo ambuya waya waiti paya pane imba yakapinda wakomana wekufifirita weCotton. Wakabuda wachimhanya ona nyoka. Ndizvozvo. Airima ndikazokubvunza mbuya futi kuti imba yamakazoita sei nayo mukataka kaimwe paimba pasaidi. Ndikazokubvunza kuti mukamuna futi mumba imo maita something munoita sei mukati munowaka futi pasaidi. Ndikakubvunza mbuya imi mamuri mukati kwesere mukaenda kuchigayo muri kuona mai vaya vari kumashure kwenyu, mukaenda kuhuni mukati teme huni muri kunzwa mai vaya vari kumashure kwenyu. Imi muchiramba muchiti chamuruda imi idombo renyu, nhombo yamuri kuti akatora akaenda nayo. Nhombo yagara mumoto mukicheni ndiyo kai? All right. So wana awa ndiani wenyu? Ndimama mukadzi wababa. Isusu mama vedu vakashaya, baba ndobva varoora ava. Okay. Saka imimi wana ndima uda kunzwisa kuti nyaya iyi yakamira sei? Ndizvozvo. All right. But andingamuona nyaya yenyu mamirire yakaita. Mamirire yakaita ndeyekuti kuti munzwisise chaizvo zviri kuitika. Ndizoti takada kubvunza mai avo kuti mai dambudziko nderei, mai avo akati dambudziko rangu randaitsvagira nhombo ndakati ndandikushaya kubata pamuviri. Andizvo. Tikasaka pa muruti kudii nedombo, dombo iro ndo ndandakapiwa kuzoite sei rindibatsire kuti ndiite nhombo. Andizvo. Asi ko kwazoita pakukakavadzana neshamwari yawo ine murume mutsvuku handisi anga akapfeka zvebrown so anga ari apo aiti nyaya ito handitoizivi kuti nemukadzi wangu chii chakaitika nechi zvese zvautaura zvokuti takazotora nhombo tikaenda kunze kumadota ekunze tikanobikira kunze, uyu mai vakazoitsvara kumadota ekunze kwakabikirwa parufu akaishaya akati ndoda nhombo yani. Nyaya yambo yande ndoda nhombo yani yangu yakafa nani nemuloe mukadzi wemubaba wangu arichi wanga uri pava. Mukazvitarisa makatarisa kudai ndizoti mutoona kuti mai avada kubatsirwa handiti. Saka kubatsirwa kuripo ndekuti vanofanira kuziva handiti. Imimi kuti titaure panapa akaramba kuti taura kuti nhombo yenyu chaicha yanga imbori yechii, kuti purpose yenhombo yanga yakosevha purpose yei mumba. Iyo akangoti chii ndandotsvaga mwana. Tikati aiwa eji yenyu iyi haichaiti mwana apa machembera asi muramba muri kuti ndikutsvaga mwana. Chigutsikana kuti hamuna chii hamuna mwana murarama makadii makadaro. Asi takaona kuti nyaya yawo haina wari kuda nhombo yangu ndikudii meaning kuti nhombo iyi ine something else zvisiri zvenhumbu. And the reason why akuramba achiona munhu uyu autaura nezvake kuti akaenda nenhombo yangu, isusu takazvitarisa pachiwana zvirireva kuti taidha pakufa kwemunhu iyeye ane chekuita naye mai ava kwemunhu iyeye kana kuti mai ava handiti namai nyakufa pane pawaisangana wachiita zvawaiita wari very close. Ndosaka bvuri reuyu mufi riramba rudini rikumutera. Kana kuti pane mhiko dzawakaita uyu nemufi uyu dzaasina kufufila, kana kuti mufi dzaasina kudii dzaasina kufufila, dzaakupa kuti uyu achite dambudziko nemani kufildi chii. Murikuona nyaya dzacho. Isusu ndo maonero atakaita sei aitakazviita. Asi sekuya kwamaita ini ndandikuti the only solution to your problem ndeyekuti munzwisise kuti zviri pana mai uchii, nhombo iyo iri chii. Chiremba wasvika uripo kana muri ready
tirireni moha matobva pana moha matopota kuseri kwekobe waituko moha matobatsirwa ipapo muzotokwa chipapi because nyaya iripo ndekuti sinzi ari mukadzi wababa anokwanisa kukusiyirai matambudziko mumusha ayo musikazokwanisi kuita sei. Saka sinzi ari mupenyu achiripo ngaagadzise nyaya dzake achirichi achiripo. Kana muchikwanisa kumubatsirawo imimi kana dzibatsirika mumubatsira kuti abude mudambudziko raari. Andizvo?